Ndiyo ikapa yacho. Nice. Yeah. Ndaachaiona kapa ndiyo iyi. Kapa yacho. Mupirarama sei kapa iyi. Mukuzvigona sei? Kapa ikudhura. Kapa irikurema. Iri kurema? Maikuona kuti zvitori nani? Kana. Because munhu at least mune mabasa mwavana. Kapa ikurema kuti michana. Kurema chako chako. Serious? Chicharema mukapa. Mara yasibatana? Since COVID. Malolo. But asati nakupika here? Kana. Yeah, set it. Hi guys. Hello guys. Hi guys. Ndadzoka. Ndauya. Chiundurai. Ndadzoka guys. I'm happy ndina brother vedu kumusha. Upa munomu. Saka ndiri kutoseka zvedu tichimba tichiridzira zvedu ndima cheso here kana kuti tiri mukuba. Saka ndauya ndakakudza ndakakupromisa kuti kana ndadzoka mozondiundura mundiunduriri kana ndiri mustation kumba kwavamwe kumba kwevamwe mozondiundura kana ndava ndoga. Saka ndachiuya kuti muchindiundura manje tichingoita skweswe. Cheripoki. Yes, kanitavisi vanda. Thank you Umba. Hanzi Magona Sis Melly. Thank you Linda. Thank you Umba. Thank you Fabi daughter. Thank you. Hanzi Magona iwe. Oh, thank you. Guys, ini muya munakiza. Muya ndimufanga kuti mabasa mangu inini guys, mandifanga kushanda. Because munonakiza singaiti. Apa music muya mwanonta ngosha simuka kajamba ma speaker. Kuita ngosha jamba ma speaker uri mu office mavandi muya mu studio mavandi. Siana ine vanhu guys, siana ine vanhu ngatiite zvedu, siana ine vanhu, let them be. It's making them feel better and let them be. Esi ngatiite yedu, ngatiite zvedu, siana ine vanhu. Thank you V, thank you Hilda. Thank you Mary. Makomenzi vatomboti nhai Mary wamundambomaona here? Kana chanamboona hapana. Ndanditari busy kuzhavirigwa nemusic yazhavi yose mumuya. Saka music makomenzi emanegative vatoshaikizve. Kwati ndo basa remaghosti. Saka titombocheukizvo kana shungu. Yes isikanyisiwe Molly ndeipi. Bekezela, thank you. Thank you Mavis, Delta, thank you, Brenda, thank you guys for your support. Aiwa arikuuya skola kana wakati takatoita one program achitamirira ngoposta chete. Tendai, thank you. Gogova Jaden, thank you very much. Miriam, thank you guys. Thank you Mese Majaris, thank you Maka. Akufarira music guys, thank you guys for the support guys, thank you. Ndatoda kuuruka maspika avanhu chida kujamba muya. Thank you guys. Asina chivhuna chirungu andakuze ngati pachirungu pamuchandiregera because ndichatovhuna chete. Ndichatochipwanya chirungu chavo ichocho. Asi vanenge vachizviwa chete. Andakudza. Kati vanenge vachizviwa asi ndichikochipwanya. Chikowa chete. Thank you Mpo. Yes Nyasha. Karen Purchase Baby. Thank you Chris. Thank you my brother. Thank you very much. Thank you. Love you too Umba. Thank you Maka, thank you Audrey Nobet Kuri say, thank you Sandra, thank you Scholar, love you very much. Thank you Evelyn Lee. Dambo posta vanhu takwenda munguva yeChristmas vanhu vese vemakeke mangwana idhei renyu mangwana vanhu vese makeke prepare makeke akanaka ekuti mumboita 3 day vanhu vemakeke chete mumbotengesawo Christmas inoi. Fiona Kuri say, thank you Salom Kuri say. Waita kuri mningi nadzoka kumba uya kuno kuti tidye Christmas. Thank you my Asha. Tana I was in Durban last week nandru Durban Tana and this is sesina kundoona. Kwa ndanzi chirungu. Oh, thank you Kwandi, thank you. Ndakakrema. Chirungu ndakakrema guys kuti ndimusandiundura. Ndakakrema. Tari wasika moroswaka. Sandra shiwa here. Azina penny case Xmas box my sister. Auna kuwana partner here. Fiona uri kupi sarudza ndeipi.
haisi yedu iyo asina ngochivhuna tikangowisana ikoko ani mazviwa zvanaida kutaura ka mazviwa ka muzobva mamitaura Sisimeli agoni chirungu muzobva muchidaro mazviona kuti nei chikuvharai apa ka ndochikurunga zvisingaiti chirungu ndochikurunga ona iwo iri riri kuisa angry face ona iwo iri riri kuisa maangry face iro riri kuisa maangry face kuseka Satani kugona mbavha kuseka Satani kumuseka ona iwo iro riri kuisa maangry face shuwa unyari woga wambona pachitukwa munhu apa una kuzisa angry face aunyari chikamwari iwe kwana iwe uchafa uchitambura iwe nekuda kungosvora zvakanaka haudonyari munambomurisa here vanhu kumushanzvadzi Makadiko. Osindora. vari kukonai Makadiko. vachakupindura ipapa Ndi Uber driver ava tisitina Simela muno. Takananga ku ndakuvi. saka muri kuinde pine ndikana musingaziva tikuinda tikuinde pi musingaziva tikuinda shuwa kwainde kupi asi bhudhimika Opa premier hotel apo ndapaona. Tinawo muno mukapa chamuonesa Cape Town. Chamuonesa Cape Town waone kuti mukapa yakanaka sei. Kelly ari right. Aiwa ndina bhudhi wangu ari kumbotonesa Cape Town kuti Cape Town iri sei. Hanzvadzi Douglas muri sei. Hanzi driver how are you muri sei. Muri kumoroswa. Driver bozvo kuti volato. Hai bhudhi isu tinofara. Hanzi hello Uber driver hanzvadzi muri seiko brother. Bhudhi Uber makadiko. Aiwa Uber driver number 1. Hey guys, meno ikoko tatonetana zvezvi. Ndanetara guys matichambozviteika twai ma-street muri kuitwa sei. Andinanga nashunguna zvanditomboti. Imi guys musana nenyaya kundiudza zviri kuitwa kuma-street kana zvitogwa ma-street. Inde ndisiko. Tavi ndichauya kuBotswana. Ndikuuya kuBotswana. Ndendisiko kuma-street uko and I don't do ghost account. Saka ndione zvinenge zvichiitwa kuma-street. Saka kunditi Sisimeli, be strong, be okay, leave them. Are you okay? Guys, ndisingatombozivi sometimes because ndendistoriko and I don't operate in a ghost account. Remember guys, when I was notorious, I would call you and I would bash you ne original account yangu, right? Saka iko zvino izvi, now that I'm no longer that, I don't do that anymore. Why would I want a ghost account? To do what naro? Kuite inaro? Ndoridi guys. Madeza nepa honge ndakaita ghost iracho iroro. Andina ndaibaya live button ndiri face yangu muchiona ndiri ini chai. Nasi ndozoda ghost. Come on guys. Andina nguva yacho guys. Andina, I've got a lot on my plate. Ndine zvakawanda zviri mumaoko mangu. I've got a lot to think. 2021 I need to do something better noupenyu hwangu nekuita sei handina nguva yekusara ndichita look in look out ndichita zvemaghost aya. I'm too big for that. I'm too smart for all that crap. Saka thank you Saru, thank you. Saka handina kana shungu nazvo. So guys, zvemana nemapersonal avo guys nandizvizivi handitodi kutopinzwa mazviri. Ndongokwaniswa but zvinozvina pachana chitomboziva kana ndenditori zvangu mudarkness. So saka amene ikoko, let them be guys, let them be. Anditombodi kusara ndichipinda muzvimabhifu zvandisingazivi kana kupinzwa mumabhifu andisingazivi kana mumagrudge andisingazivi. What I know is I don't hate anybody. I don't have a grudge with anybody. Anotondivenga idambudziko rake iye, noti rangu inini. Iproblem yake iye, noti rangu inini. Saka handina nguva yekusara ndichitevedza kuti ndingakazodai kana kuti nditumwe. Guys, nguva yacho handina nguva yacho. And apana there is no day paupenyu hwangu randingafanira kaudza kuti veduwe musaende indai munovenga nhingi kana kuti ndai munosapota nhingi. It's impossible guys, that's impossible. Handikwanise kuita izvo kana kuti nhingi usashande nanhingi. All those, I've got nothing to do with that. All those lies and I don't have anything to do with that.
I don't know kuti zita rangu mudawo munyama kungovengwawo. I don't have anything to do with all that shit. But anyway, ameno ikoko anyway. And those who want to believe, you can believe. Kana mchida ndikoko. Kana kuti ndozoenda. Uisenge baba vaye vanonzi vanoita macomedy vanonzi kwaye vachijandukwa. I've been on his show platform ndichitoonawo live ka2 chaiko. I've never spoken to him, not even a day inbox. Never. Voice rawo ndozivira pa live. Ansati achitomborika na shamwari yangu pa Facebook kuti ndine access kupinda nawo ku messenger kwawo. I was so surprised and shocked at the same time kuti kana baba vaye vachitaura mashoko ekuti anzi ndakatumwa na Sis Melly, ndakaudzwa na Sis Melly. But anyway, ameno kugona mbavha kuirongera yesi rice urisei rice rega ndingosiyana nazvo ndignore ndakatozvignora vena ndakana basa nazvo izvo because ameno ikoko nokuti ukada kuzama kutotaura chero ukada kuzama kuti uzama kuzandoibeka tanga mawana mafacts first musati matanga kuakiza munhu zvakafanana stew kana munhu achingokumaka cheteka anongokumaka chete asina kutsvaga mafacts asina kutsvaga kuti chokwadi here kana kuti kunyepa pachandodira mwari ukawa the truth one day chinongozobuda the truth will come out one way or the other saka ikoko guys. So guys, be happy kuri sei. So guys, ngatitei zvedu zvekutaurwa izvi tanetsa nazvo izvi regai vataura zvikajesa adonha as long as zviri kuvaisira mari makonti mavo chete bo, as long as zviri kuisa chikafu patebhuru bo, ini hapana chandobva guys, nditori bo. Apa blast vari kuridza music inonakidza kufuta toita kunge tichajamba mota yenyu maspika zvino tojamba masiti tichiita sure uku handadziwo futi. Thank you Sisisu. Sivo munasinda kukanganwa. But guys, ndamanga makawandisa kuti tichihodedza mese guys iwa makawandisa but imi mongoziva kuti mose nongokudai. I love you equally the same. We are sisters. Tichofamba chese. We are not in a competition with anybody. We are running our own race. We are not fighting with anybody. We are just us. Chet. Atina competition in a munu. Atina watu kucha beef na guys. This Facebook platform is too big for everyone. Wega. Ono kono ngomba ya live. Bata nakata zunjake. Tika tongo supportao. Anu maona. I see upside down. Right. Hanzo wajera kudrive. Akarongo choka. Kana guys. Amusati kudrive. Kuno nakiza sei here. Mikumbo garao. Uchi drive iwa. Kuno nakiza singaiti. I see upside down you guys. This way. Ndafunga kwa mpando wana growth point guys tichiridza izvi. Mutamba imi. Tiri pampanda wana paya. Thank you my sisters. See Irene. Ndafunga kwa mpanda wana. Yeah. Tiri kwa chamisa uko. Tichirikita mimanzi. Azira tongo chirira paningirikiri pa radio. Princess unozoona live iripo. Guys nandangouya kuti mundi masika ina basa asichero yakangovhara yo mini. Nandaya kuti mundiundure manje tsinze zifa amusikuda kundundura mandinzwira tsisi. Amusikuda kundundura. But manje mandinzwira tsisi saka maite you guys. Thank you very much guys. Love you. Take care of yourselves. Tobatano zvanda kusvika pautsoka. Tapadisika. Utenyi pakanaka. Utenyi pakanaka. Uteuka anga yakanaka. Tati chimboonesa zvedu. Ende pichira charina vanhu vakawanda ndozvarakanakira. Sara ndiri ku C point. Sara. Ndiri ku C point. Hanzi na mama.
Hanzi namama ndanzwa uchitaura paredhiyo mama diaries vekomana. Ndiripo mama. I would like to believe that Mabuduwe, and I didn't believe even then. I didn't believe it. I did not believe it as well. I don't believe it. I saw it was fabricated, but amen. It was a way of getting to me. It was a way of attacking me. So but it's all okay. Yes, Rosie. Hundreds magona reganimbotipawo mwana wokumusha reganimbotipawo mwana wokumusha anotipiwa aiwa imi matogona zvemandichisa pano maita palive oza moro vaikumusha Hey, mwana kumusha zotenga cold drink. Anditika. Waita basa mwana kumusha. Ndokupisa rere tombotenga drink. Anditika. Thanks very much. Thank you my brother. Thank you very much. When the watch isa wandishisa pano. Alright, iri bopa. Garasana munyasha mwana wa mai. Bye bye. Guys, tashika isi. Tashika guys, tashika. Sara, uri papi, uri papi. Uri papi, Sara. I'm back. Yeah, I was dancing. I'm enjoying myself. Hi, afternoon. Rati, I know very much. You never. I know, Jean. Don't worry. I know, and I'm still going to support. I'm not going to use the network. So, and it's wrong. That's what I'm saying.